Saka makuta pana pandere kudya kapana. Matuwane ukudya chete every time ati. Kubvira makusenyi ndandisandadya. Yosakutana nemuchidya. Aunatana nemuchitsenga uzindwe. Ndikubvunza kuti iwe utabasa kumwadhiri tasadhiri marasvika. Totabasa kumwadhiri chipa mari panapa yotaza kuti mwadhirira kwenu. Ine zvitasadhiri marasvika dhirira ndakaenda nezwe. Ine zvinowanikina izvi zvimwe. Ndandisandadya mufungi. Saka iwe usati wadya kubika tea yoga. Ndandishaya nguo esebvira makusenyi. Saka drika unotenga ukadzinge. Sori henyu handina kuziya, sori henyu ndandakanganwa kuti makati ari kwiyo. Sori henyu mufungi. Kaisa unotenga asitani basa madhiringi kaizvi. Basa rakapedza iro chita muzvimajisi. Ndasikara ndakamira wani. Usikara kamira ichi. Achimzwa. Yatoni kuti basa waitira kwese. Uta basa rekuti iwe chingondina uta basa rekufidha panapa. Utadza kubika tea. Yatoti kuradzirwa basa rekuita. Siya izvi zvatoperera. Ita. Munhu wazvamuno. Iwe chemba yakadaiso. Kwesha chemba. Ndakwesha wani. Iwe chemba yakasviba imani iwe. Clean toilet. Kwete kuzozo kuti clean giza toilet ichene. Ndo mtoto kuita kumwoleso. Natara intention. Munhu ngaita action mabasa. Yenda kuti ngodzoko. Iwe ati clean. Ati clean brush. To clean ni hey, mete. To clean ni ishi. Mbata nemaoko, tigeza nemaoko izvo. Ita nemaoko. Iwe uruda zvebasa kana kusungura kana kusungura kutsvaga uno. Anditi tigeza nemaoko muchemba uno. Iwe akuda zvebasa rero, ukakuya uchida basa nditi. Tunatigeza nemaoko mukati uno. Ndogeza nemaoko. Geza nemaoko mukati unogezwa nemaoko uno. Ini ndangesina kunge ndanyatsozvo. Tinogeza nemaoko yese wangwari panapa isa notogeza nemaoko. Unotopinzwa maoko arugezi nechimwe. Nozvatikukuudza izvozvo. Kana mchida ndigeze hangu nemaoko mukadai manditengera magloves. Atite mamendi ese anaya panapa vanogeza munhu nemaoko imomo. Ndopinza kudai. Ichisiya ichi. Ichotosiya. Hatisiya hangu. Right, isaukobona. Icho isaukusaidiko. Hazvitonda basa icho. Togeza nemaoko. Geza nemaoko. Iwe kana tana tigeza towe kana uchandipedzere nguva kani utatigeza umu muchemba umu ndoma uri kwesha umu uri kwesha muchemba mwazvizwere itatoni pamara patona makangwarira ngora stage kutamudza mari dzei umu muchemba munogezwa neruoko ngati clean toni ngati clean toni muchemba munogezwa nemaoko every day muchikesha nemaoko imomo magezero anongoita mandiyo ndo magezero anongo mukati mechemba umu iwe apanochema baba hatizikutaridza kuchema panapa pamari yako nochema iwe handizaizoda kuchema baba hapana chaunochema apa wazvinzwa mari yako tiukupa panapa kwete chachemba iyoyo icheme zvatiri kupira mari kana chipa mari chiti uigeze zvakanaka zvozvino mavhisitas akauyewa akanaka ndomageze semakanga urugeza maplates ndomageze vanoitwa muchemba chaizvo chemba inogezwa achakudina hamusari machena muchemba umo uri pabasa muchemba munokweshwa neruoko hapana chakuchema apa ita zvozvinesheni wazvinzwa ini ndo zvati kushedzera basa kuti auzoite chipati kuti tizokupai wana mari dzokupai hauziri basa kuti chipati wazvinzwa tinobata zvakadarika zvakanochita izvo